Nabotsa unezira ngane pafenzi. Gonyati. Wotsvaga mutsine zvangu kuti ndowane chekudyisa usiku. Motomero. Weso amusimuonero. Motoshingirira nemutsine iyoyo. Zvakaoma kana. Nyama ishakatika. Nyama. Ndakaona mukadzi wangu achishaya kuti obikei. Oita zvakaomera mukadzi zviripoto. Munongoyeka kumutsine iwo urimo. Unombodzika. Apa chibage maibhiza kapa. Aiwa, yakaramba ichina here. Aiwa, tinodye zhezha chairo. Apa zvaita kapa. Aiwa, zvaita. Papa ngoti next month kwakutongotokonyera kwakunanika kwakugayisa. Taurai zvenyu. Asi maona henyu kuti ndinangobvira ndaona kuti upfu hungazonetsa kudai ndambobvira ndaziva mupenyu wangu 2020. Zvakaoma. Vakadzi zvavari kuita izvozvi kuupfu koko. Kuita zvinorova. Nezuro pamashops apa vakadzi chichimanji kuti vakadzi chete vari kupinda. Vanhu vachatsutsonywa nekuda kweupfu. Asi maona henyu kuti ruoko rwemukadzi apa pese panobatwa nemukadzi zvinoendeka. Komusha mukadzi ka. Nyika mukadzi. Zvechuwa. Nekuti izvozvika muconstitution kana pacensus chayo vakadzi vakawanda. Zvisingaiti. Even pakuregister apa pakaitwa apa pakuregister apa. Vakadzi nemayouth ndo vakawanda. Pakuvhota cheka madzimai tisu takabuda tine nhamba hombe yakabuda zvinovhota. Zaona manje parliament vacho vakadzi vacho vashoma. Vakadzi vacho vashoma. Unozvishaya kuti kuma manager iko vakadzi avadi kupaona nezuro. Zvakaitika nezuro makazviona sei? Inini personal handiunyebere zvakandibata. Ndakabatikana zvisingamboita kuti asi sei vanhu kushereredza mukadzi asimuka kuti exercise marights ake. Womushereredza udaro tiite sei? Iyo vanobva vachiti since iri 50-50. Aiwa. Bhora rembavhu ngatiitei mbavhu. But ini ndakafara kuti akamira. Handiti. She stands ground akadaidza kuti hakuna zvakadaro. Let's engage. Ndozvinodiwa izvozvo kuti mukadzi wese ngaamire ataura kuti hakuna zvakadaro. Asi manje zvakaitika izvozvi handikona kuti vari mwari kumashure vadotiraya kupinda mupolitics vanogona kutya. Zveshuwa. Usati kuti imimi vana baba nehanzvadzi dzedu nevamwe ana mai tokurudzirana kurudzira madzimai kuti vaparticipate pazvinhu. Voenda vanoparticipate kuma-village development committee ikoko, kuma-sport development committee, kuma-health sectors ikoko, madzimai achipikana muparliament. Vakadzi vokwana-kwana. Even media uri kuona kuti yakanyarara nenyaya iyoyo vanobhotaura nenyaya iyoyo. Mamedia anofanira kutaura izvozvo vachisapota madzimai pese. Nguva dzekukampena dziadzi mukadzi akada kumironzi ahure adi ngavakavhe zvese vanokavhwawo murume. Media yokavhwa murume yonokavhwa mukadzi. Handiri kuzviona. Ndiri kutaura ipapo kuti during my election, before my election, during my election, and after the election, vakadzi ngavakuwirirana. Idzi tungazitaura all the time. Tungazitaura zvenidzo dzekuti zveshuwa constitution yedu even pasection 17 emunogama makataura ya 56 ne80. Gender equality in all spheres of life. Handitika. Panomirawo mukadzi murume omirawo zvekuti kana pana ma-VP tichida kuti VP 1 wemurume VP 1 mukadzi handiri kupaona kana kutoti president wechikadzi zvinorambika nepakadzi kumakansela ikoko madzimai achipinda tichiita makansela tichiita ma-MP tisu tinoziva zvichemo zveduka nekuti mukadzi chaiye kuti angazoba mari yese kureserve ikapera yese kana anenge chitondosirawo vana kana madzimai tine nhunha hobho dzekuti tigadzi ukazona takusvika pakuzonoba aiwa tine magetsi chaiwo tisu tiri kuona moto nekutsiga huni mvura hakuna tisu tiri kuona moto nekutsiga mabhaketi emvura saka ndonyaya dzedu tichida kugadzirisa idzo tapinda muparliament mamuya zvekuba izvi sekondari totanga tagadzirisa pasava aiwa mari iya mari ndandafambira ndakati nhasi kumba kuna kana chunu mufunge izvozvi ndangosiya mukadzi wangu akangogara asi ndakati nhasi ndakangorwa ndo nhasi wacho here asi 24 here asi makurumidza kakuya madiu kwauira kudai ndakurumidza kuya aiwa handi 24 anopera zvekuma 12 here munozouya 24 asati apera ndibeka mari yangu shamwari kaya ina ndabasa kuti mukadzi kana ndichini ndogona kuvhiringidza kuti aiwa ndira mari aiwa ndira mari yangu ina utondivhiringidza I know my rights ndikuudza kuti mari yako ndokupa chikwereti ndacho ndinokupa mari yangu aiwa gonyeti shamwari aiwa ndati unouya kana nakota 12 dziri nani 24 ndingasati apera aiwa ndipe mari yangu aiwa usanibati yato harassment kaya wakuite yato harassment ndina mari yangu
aiwa saka manje ndokupa mari yako unoti unafunga kuti chiwo right muchibage munomu wafunga kuti chiswedera kuri vapadhuze nini ndiboka mari yangu ngati ndokupa mari yako ngatimbotaure zvezve let's go 50-50 chibhadharana vedu wedu